Say guys for the people. Yo, no, wakuda kufara. Plaster yedu iri kukontinya kufrati kwafamba yakunokuone kunoku ndokwava miti yafumaka rohwa maiguru wezvananga chiti iri kuvhunga kusaidi kwemba kudai yanga yapinda mukati umu saka yanzi ngaibviswe saka ndo adzibvisa idzi dzakadzirapo saka miti dzimwe dzese dzodzikusira koko because iyi yangaita sekuti inonga iri kuita mumba here pamwe kazvakwatanza inashitegi kunoku ndo kuri kutanga kuti kupedziswe nhasi kwakatanga zviduku semende yedu takaiwana 6 mabhegi aya saka tawane 4 then apa mborova umbosiya zvakare pavhiranda ndo pavasati vaita bheki yese inoyi ndo yavasati vaita semende yavanayo nhasi unobva wakapedza then itotazva kuti by tomorrow panofanira kuti pawanikwe dzimwe 4 bags dzachoni vavharise kubheki kuno nekuseri uko kwakusati kwadi kwarohwa plastering saka ndizvozvo zviri panapa right now as we are speaking but tinoda kungoti naMwari kuti zviri kufamba zvazvo ndangoti kuratidzei progress yekuti zvinhu zviri kufamba sei zuro takatakurwawo zvakare mapit cent nemvura zuro saka ni zviro bhozi yanga iri Sunday ndakambozororawo nhasi ndipopo ndodzokera nhasi ndo Monday tobatana pastar party after kuri kupisa kudo kuvaona manje